Sipineji nai, sipineji woye. Sipineji woye, sipineji nai. Programu ya Pamuno imba giroria, ngave giroria matibaba. Sipineji woye, CB wewe. Pamuno imba giroria, ngave giroria matibaba. Sipineji woye, CB wewe. Zamara wapugama pa maso wea. Bazi mai getu. Life ya mare mera wedu we. Digos, chimuka kandikudze kuti ndakazoita sekudheri yari yaranda ndichikudza reari. Sauru. Hausowa kunyanya kunyeperi na ishamwari. Ndakotsera kunenge kuma 11, uchingotara semunyaya iyoyo. Apa ndamuka ndofunga dzatove kuma 2, haisati yapera chete. Hamusi makundinyanye here mkomo wangu. Musadaro so mkomo wangu, Maya mfana wangu kanyaya iyi yanga yakutosvika panhongonya waiketa ka. Chinzi wanzwa yakakazotambika manje katakatasvika ka pamashops acho kumaruzevha ainetsa waiketa. Ndobva taita sei pai nemachinda ka. Ndobva tagara zvedu ndobva tati duru pai. Saka yakazotambika manje ka. Pai nemabhebhi aibika machips pamashops ipapo waiziya. Saka ndiwo akazosumudza mhepo ka waiziya. Mukoma Sauro. Nyaya dzenyu dzikedzi hadzisumbobatanidziki kedzi dziri disjointed dzamana idzi. Madima mbomire henyu. Nditori worried naLenders kutaura kunoku. Muri kuona yatiri kuitirwa pamba panapa nanaLenders awa. Toiwin here. Boy here yamana. Isusu shamwari ka dzimwe dzacho ngasisanyanyopinde mukati madziri stereki waiziya ka. Handiti isusu tinorara mudining here. Ende rent yedu isusu $4 waiziya ka ndo yatinobhadhara. Saka dzimwe dzacho nedzisirai vanhu vane mari maiziya. Vafambire nyaya dzacho ka. Wangu. Iwe waonewo here kuti pamba panapa tisu vanhu vaitoita zvinhu zvike zvistabilize izvi. Pasina isusu shaka. Dai dheri norika. Yatori sango waiziya. Ka mari hatine eduka. Asi bhatanosakura padheni panapa Ndiyani. Hai mijamani mbomire mhani kundipa pressure stereki ka. Katingotore doro rino ratinaro katibva tangobaya kubhaleki waiziya tobva tangononwira rimwe doro rachina ikoko maiketa. Kwete vhuruvhai dzese dzamuri kundiitira idzi. Sauro. Ngoti nyange yedhanzi chairoka ndozvariri izvozvi. Notoona mamwe mayutsika anenge achitorowa ngoma zvekudaro unonyatsonoti uya arikoyo. Asi notozonoti mukana ndonenge uchishayika pamasini achona waiziya. Saka ngatikutireka titi dha. Baby kani. Indava kani wewe. Ingaone ndakakudza kuti ndisino mapundu 1. Asa hausi kuda kani? Iwe ndiri kuda ini ndamboramba here. Handiti ndachida ngogadzira salad ndobva ndatokusvina. But baby ndiri kuita unzwa kufara ini. Kana inini my love sha. Unoona kana vana wasiposoka. Aiwa zvinonyatsomeka sense zvekutodaro. Apa gayaka. Zvakanzi nambuya vacho kaDecember unowese kusvika apera ka. Vachange vainawo ikoko vana. Saka tinenge tingori 2 chete panapa. Tichisasana zvedu baby. Kotobvunzwa nani zvedu. Zvinofadza izvi baby. Ukaona zvatinoda kuita ka. Ndinoda kuti ndikanyatsogeza ndikapedza ndobva ndakuisirawo yako ogeza. Dai pasina chirenderodzi chenyu ichi chinongoomesa moyo mahara ichi. Dai tatonogeza tese so. Manje makanyatsoudzwa wani payo kuti pamba pana pasi pabrotheo panoitwa zvinonyadzisira. Unotosheya kuti kunogeza nemurume wako wakaroorana naye chihure. Anyway baby rega ndichinogeza hangu. Hakuna vanhu here kubathi maimosi vatobuda here koko. Unofunga kuti chichembere chiya chinogeza here chiye? Uri kuona pamaroja ese panapa baby. Kubva kuna landlord nemukadzi wake ka. Namaimozi nezvana zvavo zviya zvinombouya zviye. Tobva ipapo toti ana rasta vaya vanorara pasi petable mudining room. Tisu chete tinogeza baby wangu. Hehede. Ende baby audaro shu. Okay, chimira ndinogeza hangu ini timbofara sha. Zvepamusha panapa hatingambozvitsvage tikazvipedza. Ndotsoka mai manje my love. Zvayarambira mudenga ndabata shaya. Muri yangu ndoipe zvandakarima mashanga. Ukubasa rakapera. Tatekira papi gezizo. Chinge kundionzira takandofamba nevanhu gorero takapezera kuya ino pai pakapfawa modesta pai. Daddy, amenoka mimi ndimungatoziva kuti takafamba sei. Inini hangu handina kana idea ini. Papa makumba angu anzwa nekurwadza. Hatisi tava ne 3 hours here tichingotenderera muHarare muno. Mire toni wadzimai. Panepo takaona munhondo so unenge wembodzi kanoti miri. Takabva tonaka ngarumwari so. Chindobva pakarumwari papo takabva tatosvika paumba pomuzukuru. Koma ndikubedza kufona daddy. Iwe wazina nurekete iwewe, ndokupunzumura. Ai. Aita sego mwana naye mbaba wao Shomole.
amburambire chikusara kumusha izvo ndikutotaura izvozvo ndizvozvo ndaida kuuya naye inoba ini anomapwe fani mwana wako uyu opedza kudaro akunditi kwai dead kutodini ndinozwa bambo ini ndozi dead baini anoti kwai kufona tofona noti gunye cheri foni akasodzima swenda akapera paseri handiti chibwa choko akachika makwara chakatsika kasoro kangu kakabva kapfa aye alright tazvinzwa uko chitiudzai kuti toita sei nemadirections ndaneta ini ndiri kuda kuti tikasvika ikoko muzukuru wangu Bridget otombondibikira machips ndanzwa nenzara ini yaya papa mukutaura zvindachida kutotaura chaizvo wadzimai ini ndinoda chigubhu changu chomvura mufiriji wamaaizi ndobva ndanyatsodikara zvangu kuti dike ndomwa zvangu hani nangu ka ndikatongogara ndaona basa kuharare kunoku nekuti ndichatanga futi kudzokera kumusha apa ka hayi koko manje kwakuradharadha kokoyo kwanzwa mufana wangu wachionaka chiri benjereba unoshande iwe hindei uko ndichifamba nemasaga ndichitengesa manyongorosi machinda mundibate ndinekadirike mugondorosi nasi yandisi pakusunga tai ndakagoga mawoporosi ko maswera seko naye maimoze mushe wena kuwaswera seko mwana wangu kuri sei kungodaro wena mama iya imba yedu yadowanisa vanhu maroja achadowanisa asikana hatichadozive kuti kana muridzi wemba wacho ndiyani kana kuti muroja ndiyani moti munonyaudza futi kana muri mudzimba dzenyu momo zvakadooma asikana kone mwanangu unogotaura uchidaro seko hakuzi kwakurasa muromo here ikokoko ivo vanhu vamunoti vazara pamba vakapinda vega here sandimi makavapinza here ende kana pane munhu wamusiri kuda musatambire mari yake garai marega kutambira tambirai kure naye aiwa ko ini ndatuka munhu here ini kungodotaurawo zvangu senyaya kungoti imi mungambodozvihwisise nekuti madochembera kaimi musina kana boy sky zvayo isusu dzimba edzasikana takadoziwana tadotambura madzibaba vaidoti vari kuda kuti vanhu vabvise mari dzemapendi nekuti muri kusvibisa madziro kuteletuko chaiko vamwe havadotenge matishu vanongotsvengura vosesera kumadziro inga zvakaoma neasikana saka masarudzo yenyu kuya panapa mubva matanga kundishaudha nekundidadira aya isusu hedu tisinawo dzimba toitawo sei zvakangooma hazvo so kana asikana inyaya yekuti chete makangotadza kudoronga ficha yenyu karapa hazvisirizvo futi zvandadovinga panapa izvozvo ndiri kudawo kamachips $2 ndokupai mari yenyu kana ana rasta chikombera vandipa madzibaba ndivo vadondituma saka mukuedza kundiudza kuti mune tunhu twenyu kudaiso hamusi tokwanisa kana kutenga machipsi zvawo akachipaya naimi ndozvandadotaura here izvozvo maakudofarisa manje maakuda kupiwa notisi madzibaba imi uyai muhwe aiwasikana kani iye musadedzi madzibaba wedu mudondipisa notisi here pamba panapa nai masikana mati ndokupai mari ndati dondipai $4 uko mamusina kuti etu here alright okay regai ndikuisirei makadii henyu naye asikana tiripo mwanangu wakadiwako tiripo hedu isu naye ndokumbira ukakubvunza ndipo here panogara Bridget mukadzi wathanks takuita kakurasika musabva madoti pavanodogara zvenaye asikana kunge ndivo varidzi veimba ino idoti ndipo panoroja Bridget here panapa okay sorry henyu asikana ndipo here panogara Bridget muzukuru wedu ndiye watiri kuda kuona ndipo panapa mpindai henyu mugedhi mumononoka dhora kanzi namba 5 ndimomo vanogara imomo wakadi yako mwanangu ndiwe muzukuru wakadi yako tiripo ena takasimba isu gwindiri hindei uko bhebi hausi wakunonoka kudzoka here iwewe ndakuzoamwa manja kana bhebi ndatopedza ini waredere surprise odi muzukuru mabridjo inovhura dhoeri ndisati ndaripunzumura nobhutsu ndakaneta kwazveyo shamwariyo maiwe nhai mwari ndisekuru vauya futi nemhuri yavo yese amana soka chingoenda unovavhurira bhebi there is nothing we can do here ihamadzana thanks kaidzi vanhu vanouya pamba pangu panapa vari hoboso kuda kutsvaga kunditisa mari kauko okay regai ndimbovatarisa ndione kuti vari kuda kuedza kuita sei chaizvo Sipineji nai Programu ya pamunoimba Giroria ngave Giroria madzibaba Sipineji woye CBCB wewe